Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. First time ever in history seWicknell kuti ashandise zidzoro rake nekufunga asingaitiri zvekuti vanhu vanosapota musangano kana kuti kudi achiitira nekuti the late Leonard Demba aigona ngoma dzake dzainakidza naizvezvi dzichingotinakidza. Businessman seWicknell has purchased a brand new 2024 Toyota Fortuner automatic for Miss Eunice Dembo, widow of legendary musician Leonard Dembo, along with a $50,000 in cash to support her financially. In additional, Dembo's children Tendai Morgan and Felicia will each receive a Toyota Aqua, recognizing their effort to uphold their father's legacy on Youth Day. Saka apa seWicknell afunga for the first time ever hapana kushandisa zvokuti yeye ndive musangano kana kuti kudii. Saka tinongoti thank you so much nekuti wagona wavaitira zvinhu zvatinonyatsofarira, ndozvatinoda izvozvi kwete zvako zvimwe zvaunotiitira. Saka apa nechidimbu seWicknell vanyora ivo vachiti this National Youth Day reminds us of the need to empower and support one another. On that account, I say a big congratulations to Miss Dembo. Please go to exclusive car sales tomorrow, Saturday 22 February 2025, and correct a brand new sparking Toyota Fortuner fully paid for, and in addition please collect 50,000 in cash to start a business of your choice. For your safety and peace of mind, prepare a security to the bank to deposit the money or to make a purchase. Ndozvataurwa naseWicknell. Saka handiziga zvinoti kudii, asi apa tinongoti vagona vaWicknell vadedza kuti mukadzi wazi late Leonard Dembo ngatsvage security yake. It's either anonotora mari kuti anoideposa kubhengi kana kuti ada unotenga nayo, but ngaite zvaanoda, tinongoti wagona. So ndonyaya yanga tatikigire guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi for the first time ever in history ndokuti tionawo kuti apa vafunga vaseWicknell, tinongoti magona apa. Thank you so much.